Right, muri Zimbabwe kusangana kwatukita zvekare pano paHarare 263. Panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Muri Zimbabwe update yandinayo muzora nhasi update iyo yemutumbi wemunhu wawanikwa uri mutengi remvura akafa. Vanhu mibvunzo yavo iri kubvunza kuti munhu uyu oraiti mutengera muri kuti yawanikwa mutengera awanikwa rine mutumbi uyoyo zvikureva kuti ndomvura iri kumwawo nevanhu vese here madii maregera kutaura pane kuti udzotaimwa mvura yemvura iri kubuda mune mutumbi wemunhu akafa. Mubvunzo wevanhu uri kubvunzwawo nevanhu vakawanda pamastreets esocial media. Chakusiyai muchiona video, pedza kuona video tazvodofika kucomment section. Tatone first update. FM 91.8 and 101.9 ndoma frequencies anokwanisa kubata radio station hiyo, but pano pa Facebook live yatirikuita tiri pa Lucy Hill kana kuti pa pump station yekushaban mine. Uyezve vakawanda vanonyatsoziva nzvimbo ino iri padhuze nepa training center yeshaban mine zvakare. And kutaura pandiri kuita pane chiitiko chakaitika manheru ane zuro. Pari kufungidzirwa kuti pangadaro pane mutumbi uri mutengi iro randiri kuratidza iro ramuri kuona. Saka pane bishi iri kuitwa kuti tengi iroro ribuditswe mvura kuti vanokwanisa kuzopinda vagonopinda voona kuti mutumbi ndiwe munhu umwe chete here kana kuti mutumbi yakawanda iri imomo. Saka chiitiko ichi chashamisa vanhu vakati wandei, nekuti nzvimbo yacho iyo yachaitikira ndizvokuti buri riri papo rinoita kuti munhu akwane kupinda ipapo idikisa, asi rinoita kuti munhu kuti apinde mutengi imomo atoita zvokumanikidzira kana kutoita zvokusundwa ari imomo. Asi chisikazii kamwe ndechokuti munhu akapondwa here kana kuti iye ndiye ega akapinda akanodonhedzera mukati imomo. Saka zvakawanda zvichazoramba tichikuzivisai panguva inenge ichitevera. Ramba uinesu pano pa Facebook live yeyaFM. Last update iyo yebhazi rerimbi rakaita accident mazuva makore apfuura ayo rakarovera pachitipa. Pane umwe munhu angari mubhazi iri akaita accident abuda achitaura nyaya inorwadza yakamuwira mushure mekunge aita accident. Ngatinzwe zvizere. Makadii muri Zimbabwe? Inini ndinonzi Lloyd 10. Ndakaitawo accident 2023. Ndichibva kumusha kwaMutoko kumudzi uko ndo kumusha kwandogara ndo kumusha kwedu. Ndaita accident 2023 ndanga ndiri mubhazi rekwarimbi naZebra Kiss. Kana muchiziva accident yakaitika imabhazi ekudzingirana achivharana road bhazi rekwarimbi chizonorowera kutipa kumashure. Ndo mandanga ndiri mubhazi momo. Ndakakwarawo zvakanyanyisisa ndikadambuka gumbo rekuleft ndo rakarohwa rikaparara ipapo. Ndikazobvisirwawo paparira Nyatwa hospital zvikadaro kubva ndabva muchipatara inini 2023 ndabva muchipatara ndakamugara mwedzi in 2 weeks vakabhadhira mabhizi ekuchipatara ndiwo wakabvuma zvekare kuti aiwa isusu tine mhosva yatiinayo, vanhu zvavakwarira mubhazi medu aiwa tichavabatsira reshuwa zvadaro. Inini kubva ndabva muchipatara 2023 iyoyo kusvika pari nhasi handina kana hope yangu yandaona kubva kwavari. Inini ndikazoenda ikoko kugaraji kwavo kumaofisi yavo, ndikasvika ikoko ndikanotaurawo nyaya yangu toonaika inini kubva ndabva muchipatara kusvika pari nhasi handina kana hope yamakandipa yekuti ndikwanise kuraramawo mhuri yangu ionewo chokudya nekupfeka nevana vandakaenda kuchikoro. Ndipeiwo zvinokwanisa kundibatsira kuti ndionewo kurarama. Mukuru wavo ivo warimbi wakati nyaya yavo yanayo tainzwa, but isusu tikukwanisa kukupa 300. Pa 300 yatikukupa panapa isusu hatichada kukuona chiregedza kudzoka panapa. Uyezve iwewe zvauri izvi hatingamboti wakaremara ba. Ndofunga unoona zvimwe zvirema mutauni zvinongomhanya nene zvichitsvaga kuti zvionewo kurarama. Saka iwewe haungambotadzi kudaro. Zvakandibata muri Zimbabwe, zvikandishoka zvakanyanyisa. Ndikabuda zveshiwa 300 yakandipa, bepa rakatondipa ndikatosaina 300 iyoyo, bepa iroro ndinaro. Ndakabuda ndikauya kumba ndikagara. Ndagara kumba zvakandishungurudza zvakanyanya kusvika pakuona kuti but zvingaite. Ndo pandakatsvagawo inini ma lawyers
ndikaona malawyers akandibatsirawo kuti nyaya dzangu dziende kumakotsi nene dzikaenda kumakotsi but chiri kundinetsa ini ndechekuti kubva ipapo kusvika pari nhasi handina heupe yanamboti ndaona kubva kwavari. Nyaya yangu inini inoramba ichimunzi appeal ichidzokeredzwa kumaappeal. Handizivi muri Zimbabwe ndoda kuti mundibatsirewo kuti inini naiwo mupari wemhosva ndiani uye zvakaparirwa mhosva ndiani. Kubva ipapo kusvika pari nhasi chekudya chacho chinotondinetsa nemhuri yangu kuti vana vaende kuchikoro. Ndinoda kubhadhira marenzi, ndinoda kuona pekugara vana vanoenda kuchikoro. Zvinhu izvozvo zvinotondinetsa, zvinotondishungurudza. Uyezve pandine ndichifamba inini ndichienda kumakotsi ndichifolowa nyaya dzangu kuti ndidzitere ndiende kumakotsi, ndichishandisa mabus fare nini kuti ndione kuenda ikoko. Handizivi muri Zimbabwe ndoda kuti mundibatsirewo kuti mupari wemhosva ndiani. Uyezve inini ndakatobva gumbo reku-left side zvinotozikanwa hazvina kana chitsotsi. Kana izvezvizvi mukaenda paindaneti mukanogoogle imimi kuti Rimbi versus Zebra Kiss, mavhidhiyo aya munotomwaona. Mukaona mufana ane t-shirt anga akagara akapfeka t-shirt yeblue neteki mugumbo rewhite nekatrauzi kacasual. Ndini inini handina kufa muri Zimbabwe, asi upenyu hwangu kutouraiwa nevamwe vanhu wapenyu vari kutorarama vachiita life yavo ichienda kumberi vachigadzirira mhuri yavo life, asi mhuri yangu inini yatorairwa life yayo haina kana hope yaichaona kubva kwandiri. Handizivi muri Zimbabwe ndingabatsirikewo sei. Ndinokumbirawo hope yenyu kubva kwamuri kuti vanhu ava toita sei nawo vanhu ava. Inini ndoga handina simba, handina chekuita kwavari. Handizivi muri Zimbabwe kuti vanhu vakadai so towaita kudii muZimbabwe. Malicense yavo chaiyo akatombotorwa akasuspendwa, wakatombokanzirwa malicense, wakatombobhanwa kufamba, wabhanwa kufamba wakazodzoserwa malicense yavo, wachitaura kuti ava vanhu ava tichawabatsira. But kubva ipapo kusvika pari nhasi muri Zimbabwe mabhazi avo ari kungofamba, life yavo iri kuenda kumberi vachigadzira upenyu hwavo. Inini handina kana chandiri kuwana kana hope kana chii kusvika pari nhasi. Handizivi muri Zimbabwe kuti mungandibatsirawo nekuita sei vanhu vakadaro. Ndandichikumbira kudai zvaibvira chaizvo kana mukandikwanisa kundisvitsawo kana kuvakuru chaiko waonewo nyaya ndiwaudzewo nyaya yangu mamiro yakaita. Mapepa anotaura kuti ndakakorera mubhazi mavo ndinawo, kuchipatara kwandakagara zvese ndinayo, mavhi11 yacho zvese ndinazvo, handina chandisina muri Zimbabwe. Saka ndandichikumbirawo vanhu vanokwanisa kundihopawo inini yekuti inini ndikwanise kusvika kana kuvakuru chaiyo kana kuna mudharaponya ati chaiyo vaonewo ndiwaudzewo nyaya yangu kuti wai vanhu vakadai so vasingasungwi. Handizivi kuti chii chiri kuitika, handizivi kuti kuwanda kwemari here yekuti iwane mari ini handina mari unoshandisira advantage. Handizivi muri Zimbabwe kuti ndingabatsirike sei. Muri Zimbabwe ndinotambudzika zvakanyanya ende ndinokuchema kwakanyanya ende ndikazvasa nyaya iyo inondirwadza. Ende handisi ndega, ndakada ndine mwana wangu firstborn akalemara, haafambe, haataure, haadye ega, ndiwe mapamba. Ende kuti agare ndototora mablankets ndomuchegera masaidi kuti aone kugara, pasina izvozvo haagari, anongoswera akarara. Handizivi muri Zimbabwe kuti inini upenyu hwangu chaiyo ndarasirwa upenyu hwangu wekuti ndaikwanisa kuchengeta mhuri yangu zvakanaka, mhuri yangu haichakwanisa kuichengeta zvakanaka. Ende ndine mwana akadaro, handizivi kuti muri Zimbabwe ndingararama sei muZimbabwe. Handichaonekwe ngemunhu nekuda kuvamwe vanhu, but inini mubhazi mavo ndakatopinda ndikatobhadhira $7 yangu yakakwana ibus fare $7, vakatonyora tiketi re$7 kusvika ndiite accident. Handizivi muri Zimbabwe kuti ndingabatsirike sei kana mungandibatsirewo sei kuvanhu vakadaro muZimbabwe, vanhu vanorarama vane moyo wekuti handizivi kuti moyo wavo wakaita sei. Tisitoziva kuti munhu akatsikwa unotomuti sori vanhu, but iwo havakwanisi kuita izvozvo kana kutaurawo neni kana kundifonera kana kudiya, haiite zvese izvozvo. Kana dai vakazongodzoka kwandiri vachinditi hamufana wangu sori, accident inowanika, tinoziva hakuna anoapply accident inowanika, tokwanisa kudaiwo nekuda izvo, but hapana. Chikunyanya kundirwadza ini ndekuti nyaya yangu inini ndikuenda kumakotsi, yaenda kumakotsi nyaya yangu ini yatongwa ininika. Iwo vanorambana nemutongo unenge wataurwa wobva kuti iwo vada kuti apiwe. Ipapo panondirwadza muri Zimbabwe. Tese tiri muZimbabwe, but handizivi kuti chii, ende handisiziva kuti chii chiri kunatsoitika chaicho kuti inyaya yemari here kana kuti maybe vane zvimwewo zvavanotemba. Handizivi muri Zimbabwe, ndibatsireiwo. Handina chandinacho inini kana kuti ndinzi inini ndokwanisa kubhadhira lawyer kana ndine mari, but iwanhu vakundibatsira, malawyers vakundibatsira inini kuti nyaya yangu iende kumberi ndikwanise kuona kuti unorarama through wachiona mhuri yangu inini kuti iri kutambudzika, neni wacho ndiri kutambudzika. Saka handizivi muri Zimbabwe kuti pangaitwa sei ipapo. Inini ndiri chizvarwa chemuZimbabwe, chitupa changu inini ndechemuZimbabwe inini. Saka handizivi kuti vanhu vada kuedza kutaura kuti kudii. Saka dei zvaibvira muri Zimbabwe nyaya iyi kana muchikwanisa kundisvitsira kuvakuru venyika wamboninzwirawo nyaya iyi. Ende nyaya iyi vanotoiziva, accident iyo vanotoiziva,
ende kuti wazovatorera malaisensi yavo vachavamisa wakatozoona kuti zvinhu izvi hazvina kukodzera zvaitwa muZimbabwe zvinoshoresa hazviko ba but vanhu ava kuramba vachingodaro handizivi kuti iwari kutendei chaizvo chaizvo muri Zimbabwe ndokumbirawo muri Zimbabwe mundibatsirewo handina gumbo left side mukutoona gumbo rakabva hakuna chiriko ndingori inini kudai zvanga zviri kare kangu ndaiziva kuti mabasa angu andaizviitira ndaingomaita ndega ndichikwanisa kuita zvinangu but izvezvi zvanjakwanisi kana pakanzi pada kumhanya apa handichamhanya pakanzi pada kunhonga matombo apa handikwanisi kunhonga matombo kana pakanzi apa ndikabhinda kokaripo apa wauitika bhindo rakati handichakwanisi kuzviita kana kumira chako handichatomire ende ndine maproblems akawandisa ndakasara neproblems akawandisa kuwedha ikachinja ndinorwadziwa ukapisa ndinorwadziwa ndikamira zvakanyanya chai nditonzwa kurwadziwa gumbo rokushanda iwani ndinoti rakatakura mwiri wacho wese kuti rimire iro pache zvaro ndenguva kuti ndinokusvika pakutorwadziwawo gumbo racho handizivi muri Zimbabwe kuti vanhu vakadai so vanhu vanoda kuitwa sei handizivi kuti vanhu vakaberekwa namai nababa here vanhu vakadai so vasinganzwi tsitsi handizivi muri Zimbabwe ndibatsirei muri Zimbabwe aiwa ndatenda hangu ndatenda muri Zimbabwe. Mbindu waidhingirisa zebra kiss kubva bhodha Nyamapanda kuzosvika pasuswe wanga waadhuse ini ndikamutsura kana makanzi ainzi rakabuda ndini ndichimutsura akati mama handidi zvekujairirwa ndinoda kuti azive kuti ini ndinomhanya ndikati mwanangu zvori kuita hazvina kuita sei hazvina kunaka ndipo akatora akatora foni akapa kondakti akazofauya aive muzasi mangu saka ukwarimbe hawana kana kuuya kwatiri kubvira ndiri pamutoko wesvipitoro.